Maita henyu tinokutendai mufaro wangu kusangana nemi zvakare pane rimwe vhiki. Vhiki nevhiki tinouya nenhapitapi dzakasiyana, asi nyaya dzatinokurukura isusu dzinobata upenyu hwako nemi nenzira yakasiyana siyana. Nhasi tine nyaya iri kupisa padai imi muri kutandadzana nesu munayowo kana kuti makainzwa kana kuti yakadini. Tinoziva kuti tine tsika nemagariro, vana sekuru nana mbuya vari pano, mapurisa vari pano, imi muri pano, mastudents abva kumayunivhesiti akasiyana siyana nemacolleges vakamirira vagari vemaguta vazhinji vese. Ndinoda kuti munzwe kugashirwai. Nyaya iri pano yekuti Chiramu chinoperera Papi chine mugano here, zviri mutsika nemagariro edu here? Kana anzi Muramu pane paanoperera here kana kuti anoita madiro aJorgina? Regai nditore mukana uno wekupa vadare vedu nguva yekuti vazvisume kwatiri. Ndotanga nambuya kunzoko. Maita henyu Mai Chisamba, ini ndinoitwa mbuya Chipuriro, ndine ndakamirirawo tsika dzedu. Mashoko makukutu etsika dzedu ataurwa nambuya nhai. Vakawanda vanondifonera vachibvunza kuti vanorapa here, ing'anga here. Ndimbuya nekuti vanoita basa rekutiudza tsika nemagariro. Munhu akangonzi mbuya ang'anga here nhai, ndouya kwamuri. Ini ndinoitwa Nyasha Mazango, ndinoshanda ndiri kumusasa. Tinotenda. Mazvita Dr. Chisamba, ini ndinoitwa Temba Nzounenda, ndinoshanda neboka revarume nevanakomana rinonzi varume Svinurai kana kuti Vhukani Madhodha Men's Forum kana kuti ndinonzi Baba Atapiwa. Ndine varamu. Tinokutendai. Ndanzwa chinzi ndabva kumusasa. Vanhu vanozviziva kuti vekumusasa vanomirira madzimai anoshungurudzwa, vanasikana vanoshungurudzwa. Ndoda kutanga newe Nyasha. Chiramu ichi kana takatarisa upenyu huriko, kana takatarisa madzimai, takatarisa varume, varamu, vakadzi varamu, varume varamu. Saka imi munoiona kupi, munotarisa nekupi kana tiri kumusasa? Mazvita henyu Mai Chisamba, isu tiri kumusasa kana tichitarisa izwi rinonzi Chiramu, tinotoritarisa taakutonzwa mapundu kumerera. Zvinoita kuti tidaro ndezvekuti izwi iri hatina kumbowana nguva yekuti vanhukadzi vadzidziswe pamusoro paro, kunyanya vatiri kusangana navo. Saka tinowana Chiramu chaakurerekera kunoshungurudza vanasikana nemadzimai. Saka ndizvo zvandauya pano nhasi kuti timboti taureiwo pamusoro peizvozvi kuti chinoperera Papi. Nekuti kumusasa tiri kuwana nyaya zhinji dzevana vanenge vashungurudzwa, mumwe anogumisira anhumburiswa nababa mukuru zvichinzi vakangonditi sisi havapo uya kuno mainini. Saka zvinhu zvakadaro izvozvo zvinoda kuti tizive kuti Chiramu chinoperera Papi. Mashoko akanaka etsanangudzo nai. Tombena pana mbuya. Chiramu ndokuti kudii mutsika nemagariro, nekuti munoziva mazuva ano vana vedu vamwe havachanyatsonzwisisa, vamwe vatoshaya kuti tiri kutaura nyaya izvozvi, pamwe vakutobvunza kuti what's Chiramu? Handiti ambuya chii Chiramu? Ndatenda zvangu Mai Chisamba. Chatinoda kuti titange tasanangurirana ndechekuti anombonzi Muramu wachona ndiani, nekuti zvinezvi tiri kuona kuti ari kukosheswa kunzi Muramu mwanasikana. Chiramu chinobva mukuti Muramu. Muramu ukama hunoburikidza nekuroorwa kana nekuroora. Tomboti ndaroorwa ini, munin'ina wangu murume wangu anenge achiti Muramu wake, mukoma wangu anenge achiti Muramu wake, atete vangu anenge achiti Muramu wake. Saka vanhu ivavo vese varamu. Ininiwo ndaendawo mumusha makewo, munin'ina wake Muramu wangu, mukoma wake Muramu wangu. Saka maonero ataakuita zvino, Chiramu chakungokosheswa kumwanasikana, kwete kuti kune mukadzi mukuru. Munoona zvinezvi kana tiri muzvikoro vana vakudzidziswa hameno tingangoitaura nechirudzi chavo chavari kutaura kuti sex education. Saka Chiramu kusikwa kwachakaitwa chakasikirwa izvozvo zvekudzidzisana. Inini semunhukadzi ndinonzwisisa vanhukadzi, munhurume anonzwisisa uwo munhurume. Saka ini ndiripo pakudzidzisa munin'ina wemurume
murume anofanirawo kudzidzisawo munin'ina wangu, kwete kudzidzisa zvekuenda pabonde naye, asi kudzidzisa kuti mainini mukomana wenyu uyu maitiro ake haana kumira zvakanaka, handifungi kuti munovaka naye musha. Idzidziso yaipiwa nababa mukuru. Saka maizoona paya kuti mainini pavanoroorwa, baba munini vaitopa mari, chimuti chaipiwa kuna baba mukuru, kutenda kuti baba mukuru makachengeta mudzimai wangu. Zvinodai kuri kwokunzi izvo baba mukuru vakaenda pabonde nemwana uyu achitaura kuti handisisiri mhandara nepamusana pababa mukuru. Panozoita ukama here vanhu vamwari? Ndizvozvo mashoko akanaka etsanangudzo. Mbuya vanyatsotseketudza, asi vari kutseketudza vari kunyika yakare. Vari kutseketudza vachitaura zvenyika kunge zvenyika dzimu. Vamazuva ava kana zvanzi chidzidzisa, chikoro chacho chinoperera papiko. Watombopiwa zvako nyapa aiswa panyanga kunzi amainini avada kudzidziswa, baba mudika vanoda kudzidziswa. Munoiona sei kuvarume Svinurai? Dr. Chisamba, ini ndinoona sekuti chiramu zvakafanana nekuti sadza kana rikadyiswa rinogona kukuzvimbira. Sadza ukadya ukaseka uchidya rinogona kukukachidza ugofa, asi ndo rinotipa upenyu. Chiramu masikirwo change chakaitwa chakange chisina kusikwa kuti chizoitwa chikanganiswe sezvatakuchiita iko zvino. Chiramu ndingati itsananguro inopiwa yeukama huri pakati pemunhurume nemunhukadzi, zvichiburikidza newanano yataurwa nambuya. Anditi yekuti tinotora ini sababa mukuru, muramu wangu, vanin'ina vemukadzi wangu, vakoma vemukadzi wangu, vana tete, vana mbuya nevana vanzvadzi dzake, zvimwe chetezvowo naivo vadzimai vangu, varamu vavo, vanin'ina vangu, vakoma vangu, vana sekuru. Asi tichitarisa chiramu chakange icho chakaitwa kuti chipe dzidziso muupenyu. Dzidziso iyi inouya nenzira yekuti tinodzidza kuti muchiramu ndomandinodzidza ukoshi hweukama nekurerutsa kwatinogona kuita kubatanidza vanhu vachangosangana, because vamwe tinozivana nekuroorana kwemukoma nasisi. Anditi saka chiramu chairerutsa pamunosangana, munotanga kuzivana muchipachirana. Isu pachimanyika tinoti kupachirana, pachizezuru vanoti kunemerana. Chinobvumidza izvozvo nekutamba kwakafanira kusingabude mumwero. Kunopazve dzidziso inoti unofanira kuziva basa rako muupenyu hwemhuri. Ngatimboti maiguru vangu ine vakandipachira vachiti baba mauya, nditi kana nchinge ndasvika pamba pavo, gore rinofa mukoma wangu pamba ipapo, kana kuti vachiri kurarama, ndinoziva kuti ndiri baba pamba apa, vana vanoda kuchengetwa. Amai vanoziva kuti ndiri mai pamba apa, vana vanoda kuchengetwa, vanoda kutariswa kana mubereki nyakutumbura achinge adini aenda. Asi zvave kuitika nechiramu chamazuva ano, ichi chekurovana nekubatana nhengo, kufumuka kwehunhu hachisi chivanhu. Mashoko makukuta ari kutaurwa. Vanyatsozvitsanangura zvakanaka kuti paukama hwechiramu munotaura zvakareruka, zvisingagone kutaurika kana nevanyarikani. Handiti mazviona zvakareruka, asi hakuna nekodzero yekubata mumwe, kunyange chiri chiramu, kurova munhu kudini. Taura yenyu. Ndinogona kunge ndina baba munini vandinenge ndichigara navo, tinenge tichitamba nababa munini, ndiri kubika sadza ndovashedza baba munini, uyai mundisiro hupfu, tiri kutamba chiramu nababa mudiki. Asi kana takuzosvika pakubatana nababa munini ava takurakidzana dzimwe nhengo dzedu dzimwe dzakavandika, hachisisiri chiramu Mai Chisamba. Uku kunenge kwakutotengesa hunhu semadomasi, nekuti chiramu chaicho chinofanirwa kuzvibata muchidzidzisana. Asi baba mudiki kukuisirai hupfu matadza? Aiwa, kutamba navozve, kutamba chiramu. Aiwa, ndizvozvo. Aiwa, ndiri kubvunza hangu. Ndaona uine chishevedzero, tipei tinzwe. Kune rombo rwakaimbwa nemuchakabvu akatisiya achiti, chipembenene kupinda munzeve yemwana, changa chawaridza bonde nekare kare. Chiri kuitika pahuramu kune yatinoti nhaurirano. Saka unozwa manzwi anenge achitaurwa musati masvika pachiramu.
manhaurirano yemuri kutaurirana inokutaurirai kuti pazvaakuendapo uchiramu huya hwakudzika kana kuti uchiramu huya hwakadini hwakareruka. Saka iwewe chibva wanyatsa kutotaura wakunzwa kuti chiramu chakudzika mazwa akora, chitaura kuti kana ari baba munini baba mukuru handizvidi. Mashoko makukutu nai handitombodi kuzvizwa. Hanzi mukaona vakudarika mugano, mukaona vakudarika mugano vaudzei kuti hamusi kufara. Ngatisangane muchikamu chinotevera.